kalinda kushondo munhu unonamata aho vakuda vasara vakalinda gurusani tizamasara makalinda nekuti hapana chiloko chiloko chiri apa chakakiisiwa pamushapo pane simendi wo chiloko chenyu imi kuti mubve mugona kusvika zvinhu zvaapasi saka motogara muripo kumvura saka kuendani kumvura tosiya vana vachigadha muri magadhi zvei mazuvano muri kugadha sei chimondiudza une wakagadha zvei kugadha chikafu ukata kunenge uchienda handomungaimbaimakungoti dai achipera wachipera mochipinda mochikiya tawa nehuruva timbokoroba koroba yo ndikuwakufara yo wakufara because takaita vhidhiyo iya chitaura kuti tikumbirawo vanokosa kutibatsira nesimbi hamozviona saka tazoona last time yeye tikapiwa yange iri diki vanhu vakakomburana kuti simbi iyi idiki saka idzo yapadhizvinyatsodzira dzaona modzoona dzafoldiwa idzi dzamunoona apapapa ma12 millimeters saka apa tawana 9 toona ngani 9 plus 10 kwasara 9 plus 1 dzoita 10 isitoda 22 saka kwasara 12 ndodzasara guys kuti simbi dzedu idzi dzamunoona papa saka pamene muchadzidzikisira papi moenda kudzikisira pa mari moendese ipi simbi dzendisaimba yacho yakiwadzingadiona chimozovaudza kuti kune simbi dzacho choisa kumwe kwati kuenda kuzoenda kwenyu zoenda kukwazi dzisingazobiwi asi dhira muri kubiwa here zviri kubiwa here zvinhu zvinganzi kwabiwa here pano kugona kusenge idzo remet anozosumudza here kana uchi todzisepi handizivini sobiwe nivaudza kana ana akabuda chechi uko kadivanikozikuku kwavakuri bataiwo zveuko nokutibatsir kwavakuri i kuzachikotekuea vanhu vanenge vakunanekusungangoma eta basa nesimbi dzamatipa hatsaadzikwani nedzamatipa orit asa musikuzora mafuta kai sipo manae mugeza asa musikuzora mafuta aiwa mafuta handina ekuzora kandava kutsemuka manje asi muri kugeza sipo haku
kuwacha alafu kari sema sasa kari kunaka sasa guys enjoy bed sasa patai kuti pepe vasatu avhara apo ya mkati uyu uko ndoko sasa kwavhaliwa kwacho sakura kuti vanofanira kutoudzwa kuti pane simbi dzauya so that vatange kucustoma lindus edu by tomorrow morning vanofanira kuvacusta vaise mepo natanga nekuveranda right now tave ne 10 simbi ndanchifunga tichaona dzimwe dzakati korei boziya ya last time takanga nevanhu vakacomplain ainzi $4.50 avakati katete kanyanyisa kutakadiki sanambotendera tichasa futi kumamashops ndobva ndaona futi same size iyoyo but chinzi $5 kati saka iya muri kuti hombe yacho dzamuri kuti munadzo ndedzipi saka tazowana idzo dziri 9 That's $49.50. Tachakwanisa kutenga muzuva ranhasi. Kureva kuti kachida idzodzo futi dzimwe idzo. Because mushopi yataenda dzasara 9 idzodzo. Tikadzitenga dzikapera. Kureva kuti tasarwa nechine 12. Satoita kuti $5.50 times 12. Ndosimbi dzasara kuti imba yedu yese ikasirwe chi malindu. Imba yedu yapinda chaizvo chaizvo. Ndimi maita number 1. Ndimi moga maita number 1 munyika yeZimbabwe. Nika yeZimbabwe maikira mohwasei number 1 person only you maitaimba ine ring beam yakatendera nesimbi yakavakwa nebrick force kubva pasi kusvika yapera mudenga moti kudi ndofarana zvatapinda machena mapira machena mapira chivaka nesimbi chaidzo chaidzo idzi hamuzvioniwo zvofadza hakani ndohwakufara kuti hachokwadi ichomi afamba imba kana tadai ukangotangobva pa ring beam apapa takutozova kuti takutanga kukambenera chi mazengi imbe yatopera imbe yatopera kuti hakwane kwambozozarawo madhoo nemagirazi nekuzopera pera zvinhu zvokupedzisira but zvakakosha zvadi zvapera zvokutoti zvikanyatsa kudzvanya chako mune mungoisiwo masaga pamukova nemadzangu saka ngatimboteka kuzi tikapedza simbi dzedu idzi dzasara tota kuzoona kuti takutanga kumiramira nenyaya yeroofing roofing ndo yatachizotarisana nayo manje pakaipa guys but kwatabva kure kwotoenda pedo simbi dzoga dzasara idzi mukakakurota kuti $5.50 times 12 tinobuda nemari iko yekuti simbi dzikwane vanhu varove ring beam vachikwanisa kuenda pamusoro tochitanga kugadzirira kuti zvondi tikambenyere roofing ukava tangopedza roofing tinoita kuti goodbye chomi wendoenda kunozorora goodbye chomi wendoenda kunozorora zawandituka kwauka tsamweko asonyimwa sadza nhasi chii iguhwa riri kureverei saka guys aisuka regai ndititi ndimbozorora guys ndakutendai nesapoti yenyu angatiwatenda haisi nyore chomi kusapotewa kudai muno machinera mosei makabuda zvokwadi mukatarwa mumabhuku magwaro magwaro zvikanzi haiaiaiai maichomi ngavakwasa vachiwana 3 rooms ndimi moga vatatanga kutira 3 rooms munyika yezimbabwe uye ndimi magwa maita standard imba ine zvinhu zvose zvakakwana kuti nkedu mukufila sei muwa sei ndowakufara saka I think ndizvozvo guys thank you very much ngatimbozviite tichingopesa simbi dzacho tikapedza simbi takubata roofing tikapedza kubata roofing guys you don't understand the feeling I'm having right now ndowakufara so that ndikambopedzawo imba inoyo pamwe ndogona kumbozvipowo zvimafew 2 to 3 days ndakambozorora ndikomuka ndakavati handisi ndikazvigona because ndakungojaira kugara ndichishanda asi ndoda kungokutendai rambai muchitisapota uye rambai muchimira nesu siku nesikata haisi nyore but look at us now tatomira mushedika takuda kunovanda kuseri kuemba koko hanozviona zvonakidza ndii maimbozvifungira here vasikana nyange mvura iyo zvimhepo iri kuti yese iyoyo hachatomboioni pano hamozviona haimbedu yakasimba nyange mvura yakanaya taramuone semende yakapinda semende yaipinda haina chainoona nyange vanhu vakati kudiya muhwi kana kuti imba yachadonha nhasi handiti saka ndizvozvo dokuti namurume wava vaenda kusvondo munhu unonamata
Vasala vakarinda kurusai. Tika masala makarinda. Nekuti hapana chiloko. Chiloko chiri apa. Saka chakakiiswa pamushapo pane cement. Wochiloko chenyu. Imi kuti mubve mugona kusvika zvinhu zvakapasa. Saka motogara muripo. Kumvura saka kuenda. Kumvura tosiya vana. Vachigadha. Muri magadhi zvei mazuvano? Muri kugadha sei chimondiudza une wakagadha sei? Kugadha chikafu kugadha kunenge kwachienda. Handomungaimbai mangoti dai achipera, he? Vachipera mochipinda mochipiya. Tava nehuruva. Eh. Timbokoroba koroba. Eh, vai.